ndambokolekta concerning nezvamarasta nereggae until right now ndakunyatsonzwisisa zvandiri manje. Saka apa hamuna kana vari foreign hamuda kuita big up relatives. Ndina Kennedy Muganiri. Right. And the wife Maria Muganiri. Right. Vanogara upi? Vanogara ku South End Sea, ku England. South End Sea. Yeah, South End Sea. Right. Chichenga. Kennedy mukoma wangu nemukadzi wake Maria Muganiri. Vanoti kwava amai Mary. Amai ningi P. Amai Prelin. Naye Prelin wacho ariko ku England ikoko. Nemunun'una wake vana kwandira anonzi Kuzi, koita anonzi Chenai. Koita ka newborn baby akatodla anonzi Tadewa. Ndiye mukomana wekutanga wemukoma wangu. Koita Douglas Muganiri ari muLondon. Ndiye first born mubamedu. Saka vanhu ava ndakatovatsvaka paFacebook ndakangotsvaka Douglas Muganiri ndakamutaurira anobva ari kukuziva kuti ndiwe ningi. Uri bambiki? Ndiri bambiki. Right. Hatovatsvaka tovazivisa kuti Alan Ranks vari kukuti chi halo. Big up. Vabige zvine power nevamwe nedzimwe shamwari. Unana Manu Chideme Tsanu. Koita Robert Malawi. Yeah. Malawi. Robert Malawi. Big up, no tranquility. Yeah. Here in Zimbabwe, we safe anyway. Right. Due to this economical tension and political, you know what I mean? Yeah. Political rulings, you know what I mean? Yes. But I know Jah will always guide, you know what I mean? Yes, sir. Whenever there's a start, there must always be an end. Right. Yeah. Saka hakuna futi here vangu vane power. Ikoko kuforeign because vanhu vekuforeign ndo vanonyanyaita access yezvinhu izvo zvizvi mainterviews ayo ndo vanokwanisa kuona paYouTube easier. Okay. Saka akakuona osoka kana phone call inopinda kana bamba asina contact vanataura ndo vandingangoti ndo vahombi vamandiri kuti hama dzangu dzepadhuze. Right. England kuchinadza kana kune vamwe tokanganwa vatowandisa vatataura vatokwana. Saka muna kana mafesi ari foreign nawo matati apasina kacontact mazano kwana Greg contact zake ko boys enze kunasanyanga kana nika ananzo mkwara Justin Mkwara. Na Grey, sekuri Grey. Na Grey ari England. Amenda akazokere kana. Akazokere. Sekuri Grey ndani sekuri hamu but vari kunoko. Hamu ndiani. Sekuri hamu ndiani. Hamu mwaimbosenza Zimbabwe. Okay. Ndiwanga angosenza na kusenza Michael. Kwamuchinzi kwaambosenza Mike akapa. Okay. Saka ndiamu sareko vanatenda izvi. Muzanena mwana kutaura waya ngoma huru. Club you know. Na fara ariko my man. Fara ariko foreign my man. Is you speak foreign? Is you speak? Pacheni. Atokomsibisa. Agaraji kwetu mabasa akachi. Anoita foreign akanaka iwa. Ndakuipa. Ko zvimoko amuna zvimoko zviri foreign zvamuda kuita. Kuna. Ko zvemuZimbabwe. Mweneza zvimoko zvenyu zvemuZimbabwe dress. Ndatoda kumhoresa bhibi rangu rinonzi Abigail mai manje riri kuSouth Africa. Riri foreign kairo? Riri paSouth Africa. Abigail Denere. Tamata kanganzwa Abigail anyatsokukunzwa. Anonzi Abigail Denere. Ari South Africa. Sibebi chenyu man. Bhibi rangu. Amai Denzel. I love you. Right. Yeah man. Members. Kana vakasipisa. Yeah. Kana vachikonza kuti yaho variko. You. All right. Super bye. Ndakachidaro Mr. Phoenix. Yeah, man, let me just start up. Tada kutore muchifamba manje muchienda. Bosi dati chakuperekedzai. Aiwa, maita mushi. Tapita tada kupinda busy. Oh, nandana nalosi. Marasabia.
Bruva rakudona kamanje. Maluza weight nekutaura. Yes, sir. Iri boja man. My love. No, but nigga tiri more time bana. Power Zera Club. I love it. Yes, I. Yeah. Oh, yeah. Sharp. What? Yeah. Yeah. Mamunzo galani. Yes, sir. Manzo ma original. Ah, no original, mama. You know I'm more original. And it. Ndafara kumuona because Tuma biedi chama pa Maria. ndakapesera muona ku rumors. Rumors kutya. Time yakazoya stereo 1 YouTube. Anga ungoyo pano neapo zvongoyo yawo zvazvo but anga asisiri part of the thing. Andizi. Zokuti apa ndingatoti chandinoziva ndechoti it's more than 10 years ndapedzera kumuona pandazomuona naso. Inini ndautaura it's more than 10 years. Yeah, kana inini. Zokuti saka tamhanyira kuti tinotora video. And it was nice kuti It was nice. Haana kuchinja zvataimuziva akaita reasoning yake nene hai. Ende futi vanhu futi vanofanira kuziva kuti akakurira muna page. Vanhu vazhinji Vanongowazira mumadhans. Vanovazira mutaundi. Vakakurira kuba vakazarirwa kuba. So kana vachimbowanika so vachitaura vega. It's nice. Very nice. Code right. Makuti wanzira chisalad. Salad. Gangster asi chamuri kutiitira chisalad. Maona maoriginals ira. Mapiwa mushe mushe. Nandire. Ma-ancient mali. Ma-ancient. Ayisirafana guys. Yeah, zvanasaindisa tarisisa zvanasaindisa. Tetoda mavhadho iri. Akuziziye. Ariziziye. Zvana King Tabis. Zvadasha. Vapiwe vese ya. Tuzvavedu vemazuva ano. Makateu ndiri. Nandire. Nani. Gaza gulisaidi. Zvese tonzwa vese isu hatina kutanza vanhu vavo. Ko elephant. Oh, obvious. Iman. The animal man. Bounty killer. Yeah. Ndovedu. Right. Yes. Kwemi munonzwe chini? Inini ndonzwa zvinonakidza. Zvipi? Kapubi. No. Reggae music. But Vanonzwa menga. so hatisarudze artist kana kuti time kana kuti tongoda nice music. Nice music. No matter it's 81 or 2011, I don't know. I just like nice reggae music. Rubber style. Any style. In a rubber style. But as long as it's reggae. But makaiziro zvakajashaka munhu ofanira kuseka. Kana zvinakidza chete I enjoy. Kwewe unonzwe chiJoni? Kutaura chuma reggae. Yipi? Artist conscious roots danso. Mazana gangster yana mufati. Mazana gangster mbaya. Echi gangster mera anobajira hama ira anobajira. Gangster rasta. Gangster rasta. Yana munga. Yana mufati kai. Munga alliance. Alliance. Ko Runi. Mimi munonzwe chiwa Runi. Uya kapadhuzi. Banana in mama uzwa na blazi zokati alliance bounty bang movado wo ya muda hondo movado anongosimbisa hondo chete usaite kutamana kugoli kripi kana usiyo usasvika kugoli kripi kana musasimba ko scientist angachitaura makamba muntu we scientist emadhabhu kojashaka amekambara kanaonetsa kekugaza asi kugoli kripi ati mukaona ndakakabona kambara kange kugaza sokapfeke muzigirazi mukakirere andikaketi tinorwa mateni ifanike iyoiyo mukaroi kwete maklasi ndoyekugoli kripi
munakonzeresa marasa ndakudzimai manje ndakuwadzima